Hello guys, Murisei. Welcome to TUNZ Entertainment. Kana wangosati wa subscriber, ibva wangobaya button subscribe, then wo like, wo share video, ukomenda. Nyaya nayo nhasi. And also ndichida kuresponda kune vanhu vaya vanoti Tytie watora Hure waisa mumba. Takahura na Kiky tikadii na Kiky. What I love about it, Kiky ihure rinodiwa nemunhu rakawana. Iri Hure ramakahura naro rakawana munhu anorida iwa hauna. Kana wangosati wa subscriber, ibva wangobaya button subscribe, then wo like, wo share video, ukomenda. Azvina basa guys, musa don't listen to people. Isicharamba tichi no. Tichingodanana. Evidence andisikuona so guys, please don't ever think kuti zvikubuda yechivoice note hey ndafonerwa hey wati vatotsvaga mafollowers. Chingovafollowai zvipere we. Varuda mafollowers. Please chingofollowai vanhu vako zvipere. Isu hatidi kunyaudzwa. Havana chavanoziva about us. Munhu wani wandakataura kuti tinoziva ndisister vangu vakanyora mucomment section says my sister ndirambe mavoice notes amakanzwa haasi avo. Tsvagai pane vakataura pane rimwe live vakambojoina somewhere munoziva voice ravo mochiziva kuti zvimwe zvese zvinotaurwa nevanhu it's nonsense. Vanhu vari kubhadhara ma200 inbox uku vachiita kumalive vachinyeperana okay. Vanhu vari kubhadhara tuma200 kumainbox vachiita tumalive. Imi mobeliever zvondinzwisa tsitsi kuona mafans edu isusu achibeliever nonsense. Munhu ngauye neV11 kuti ndinoziva Kiky. Akadzidza kuchikoro chipi? Kiky anonzani first name second name akadzidza chikoro chipi? Mai vake varipi? Dad vake varipi? Kwete zvimwe zvamunozounzwa kuti hanzi sisi vaTytie vakarorwa nemuNigerian. Ameno zvamakaudzwa naNingi anonzani meno wakataura. Nigerian ukupiko musanyeperwe kani. Mai vake varaska. Baba vake vashandi, baba vake vakaita sei zvakadidi. Imika musanyeperwe nevanhu vanotsvaga content. Vanhu vanotsvaga content nezita redu guys. And I want to tell you this guys. These people were not talking about us. Tytie vako kumainbox kwavo kuti chida kuti vataurewo nezvedu vachitigi no. Now vakuya kumainbox yedu vakuda kutsvaga malove nemalikes. We don't tolerate nonsense. Inguva yedu regai titsvage mari, hatitsvage vanhu. And also pane tuvanhu tiri kuita malive tichitaura mazita edu. Tuvanhu itoto takauya kumainbox yedu tikatadza kutupa nguva, twakatadza kuti affordawo nezvatwaida, twakutanga kucreate ma-stories vakuita malive. That's why muri kunzwa tunyaya twamuri kunzwa. Hatina nguva yokupa vanhu zvekuita kana kupa vanhu content. Isusu hatisi vanhu vemalive, hatisi vanhu vanotukana nevanhu. We just create content guys. Hatisati tapererwa necontent. Ichiripo content yakawandisa. Saka hatidi kuhotspota vanhu vari kuita life yavo, especially those vamagara muchiziva. Taitombovawo kumainbox kwavo kudhara tichifungudzwa kuti vatibatsira vakati blue ticker. Navo vakutida, vari kutidii. Musafi makaudzwa kuti kwaNingi kune interview yaTytie naKiky kana musina kunzwa pano papage pedu tisina kutaura. Nonsense, ma stories. And everyone anouya achiplaya voice note. Kazhinji kati vanhu vanoplaya ma-audios vava vanofanira kuplayira ma-audios ese because tokuna kuzobudisa ma-audios anenge akazara. Because vamwe vanhu anouya totomuudza kuti wangu I know kuti you're calling me, I know this uri kuzozvisa paFacebook. Iye paanoenda paFacebook anoita kunge akutrika kuti ndaya neaudio, but ise tatomuudza kuti okay wangu I'm telling you this because I know uchaenda nazvo paFacebook. But iye anouya aita kuti akangwara anditrika. No. We know this game kubva kudhara. I've been pasocial media ndiri kubackground kwese.